samumwenge awunjaneni ashindikasaba but ndakazibona manje ifoni akakusendela nemkazi wangu message ndizvere amai vanhu vazvataura umwavo takatasaka kuti batsire amhoto yangu yandange ngati matare zvimakutsira vanhu mumabheri ndakatasa change sheet rangu rinova chikumbiro chake chakaisa mudare change sheet rangu ndashaenda kupomerwa panapa mudare kwamambo inonzi adultery saka handizivi pamwe murume uyu anogona kunge asiri kunzwisisa nekusaziva chinonzi adultery chii ngemunozotanga kuzodetsereka tochitangira papa ndiye rakanyora kuziva ratibvunza vakanyora maiti chii maizama kuti chii pamakanyora pamwe mambo nechakumadhauta rino masections akatowandisa nzira approach yacho whether by gadget or by word unenge watopinda munyaya yekutanga kuvheva kwemukadzi wemunhu izvo zvinoreva kuti zvatopinda but ini zvandabvunzawo zvinzoi zvipi zvaari kutaura ndizvo here kuti kuti akaona mameseji ako ari kubva foni yani kana anozokuziva muchiziva mitemo uyu tomagara tiri mudare batutira ako mani uri mudare redu izvizvana kweterei timbonzwa ati mameseji acho ari pai ndomubvunza wavo dzimire foni baba mameseji aya izvezare foni mangu but ndakamatora zikensiku ndakatomatora itori foto ifoni mukadzi wangu mukadzi wacho achaita itori foto itori ifoni itori kufoni yayo akatosikola ningemstraight naye amai ava munovaziva here kati zvekuzotaura nemi vakanga vakutaurawo nemeni iwa nemameseji ava vachisenda vazvinzwa zvivo messages maya ndovari kudei nemamessages ari pafoto andakatumirwa ari foni mangu aya tikuti mai ava kuti iwewe wakanga wakuwasendera messages namba dzacho hamunayo kati ndiye aisenda indoda evidence inobva mufoni iyona kwete papicha inobva mufoni isho yamai avo evidence hazvinozowanika zvinozowanika zvinozvishanda zvinozvishanda aiti chii munhu matakatanga kutaura nawoga ndishoti tine mai amai yedu anoshanda kubhenura ndiprosecute tichiti aida kutaura nawo kuti abetsere pamukesi avo pamwe zvisaende mberi zvinozoita saka ndopane meseji pandakangotaura naye pakangotaura then patofamba time nyaya dzatopera dzadidi ndopakazotanga kusina meseji achisenda mameseji achiti nini achizvekuita unga atiproposal after ndopandakamuti iwo unonisenda mameseji akadai uzandiwekadzi munhu murume wangu wakuzivera ndiwo waitomuprizenda kutori ndoyara waimuprizenda mukoti saka ndawakundisendera mameseji akadai zvako ndandakataura ndopa akazosanda kutanga kusenda mameseji aya akatoma aiti chii mameseji aya pakasenda achiti ndokudai akasenda umwe achiti mwenye chii
but mameseji aingopinda mufoni mangu saka vakazomuona ari kuno notifications mameseji aina kupinda asi akari kuramba uri kuramba zvese izvi ndingomesejiza evidence yakaita yekamera usikunogona anogona kukopa up messages vachida kuti ivo waivabatsira ndivo waivabatsira kubudisa hama yemuusungu iye chaanofanira vakugadzirira nyaya chaanofanira kudzidzisa vanhu ava tiri mudare saka ndingoti chero zvavanenge vafunga ivo kuda kutaura ndobva ndangoti hongu ndizvo saka inini pachokwadi kana tiri mudare tinoshanda neevidence evidence yatiri kuda ndeimamessages ari kubva Foni yavo iyo. not phone yakatorwa mapicha that's not evidence anofanira kubva mufoni yaakapinda Alright. kana ari akatorwa mapictures kune inonzi forensic report inoenda noto tichigoziva kuti ndiye here foni yaitorwa mapictures yatorwa ngenowedza forensic Patiko zvavari kutotaura ivo nemuromo wavo kuti wakavasendera haunei nazvo vachitoti vakaverenga mameseji acho ivo hautori nazvo zvekuti unoteerera vakadzi vanhu uchinonyenga uchizvoti unoda zvinhu zvine umou. Okay, regera tigotsvaga kuti isusu tino mameseji wayo anonzwanza sei. Kana tisina kuawana tashanda nezvine zvataurwa naye muromo wavo ndokabva mutumwa wedu because chivanhu chedu chinoti n'anga mukadzi apa chishona chikatode chatobva hachingatopfuuri pa setingoti n'anga chi but zvisinei taakunotsvaga kuti tinobatsirika sei kuti takunyora request yekuti titsvagirwe meseji kana zvichiita tikanzi hazviiti takungodzokera kare kwedu tisina mafoni tikadai tisina mafoni munhu aiti akataura zvataura tomutimba nazvo saka vanozouya rini tangoita sei hai tinoenda tingotsvaga kuti tinotsvagita sei izvozvo